Vakomana nine nyaya iyi irimo mu Bhaibheri. Bhaibheri iro rinondinakidza. Pane zvizhinji zvatinongoverenga tichifunga kuti tanzwisisa, asi zvinoda kudzamisa pfungwa kunze zvarinora. Pane nyaya Jesu navadzidzi vake yambuka vachienda mhiri. Zvinonzi chikepe chaJesu chaiva chikuru kwazvo, asi paiva nezvinhu zvidiki parutivi. Kutenda kukuru kune miedzo mikuru, kutenda kudiki kune miedzo midiki. Kutenda kukuru kune miedzo mikuru, kutenda kudiki kune miedzo midiki. Kutenda kukuru kune miedzo mikuru, kutenda kudiki kune miedzo midiki. Zvinoda kutenda kuti ukunde, zvinoda kutenda kuti ukunde, zvinoda kutenda kuti ukunde. Kana chiyevo yewo chiri chikuru kukunda zvese, sei chiricho chakada kunyura zvimwe zvacho zvichingoenda. Zvinondiratidza zvega pera Satani apa achida kuparadza. Aiziva zvichaitika mberi, kuchaita nguruve nemweya yetsvina uku. Kana chikepe chaJesu chiricho chikuru kwazvo, sei chichinyura zvidikizvo? Zvidiki zvese zvaifamba iwe, kwete kuzana-zana vamwe vachingoenda. Zvinotiwira, zvinotiwira izvo, zvinotiwira, zvinotiwira. Zvinoda kutenda kuti ukunde, zvinoda kutenda kuti tikunde, zvinoda kutenda kuti ukunde, zvinoda kutenda kuti tikunde, zvinoda kutenda kuti ukunde, zvinoda kutenda kuti tikunde. Kutenda kukuru kune miedzo mikuru, kutenda kudiki kune miedzo midiki. Kutenda kukuru kune miedzo mikuru, kutenda kudiki kune miedzo midiki. Kutenda